atibatike zvechopu chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pachannel yenyu Kulian TV. Toda kuti mboonesana Apostle TF Chiwenga vane tsamba yavanyora kuna President Emerson Mnangagwa netimu rese. Tsamba iyi iri kubva nekuministry yavo Jesus Revelation Ministries. But panapa vari kuti right, tsamba iyi iri kuenda kuna President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency E.D. Mnangagwa, Speaker of Parliament of Zimbabwe, Honorable Jacob Mudenda, all members of Parliament of Zimbabwe, ma MP ese kusanganisira makoronyera vaya zvivharo zvema MP, vatengesi vema MP vari kupuwa futi. Tsamba iyo iri kuenda President of Senate and all senators kusanganisira ana Chabangu futi vari kukucha ichapfuura ikoko tsamba, ana Mabel Chinomona, Commissioner General Police Stephen Mutamba, mukomana wokutamba pabasa ari kupuwa zvekare. Managing Director of Department of National Traffic Safety Council of Zimbabwe, Mr. Munesu Munodawafa, vari kupuwa zvekare yavo tsamba. All relevant government ministries responsible for public safety, public transportation and law enforcement, all these people of Zimbabwe vari kusanganiswa netsamba iyoyi iri kubva nekuna Apostle TF Chiwenga. But regedza tiimire panapa toda kunyatsokunzwisisa kuti inyaya chi iri kunyanyaneza, because most of the times tozoona kuti Apostle TF Chiwenga vakomana verafu ende vakomana vekutotuka futi, vakomana vekurebuka futi, vakomana vekutaura futi zvinobatika nezvinobatsira. But isusu regedza timboona kuti nhasi vari mugear ripi, because ukaona munhu akunyora tsamba kuna Mnangagwa kazhinji akomana akaziva kuti haasi mafanis. To be very honest with you, anenge asiri majokes. Ukaona munhu azvipira kuti ndakunyora tsamba panapa kuna vaMnangagwa vacho, nditaure navo ndega, ndionesane navo kuti kana dzanyaya dzezvinhu zviri kuitika marodhi zvanhu vangatopera panda kuti paongororo. Zvitu zvemapurisa etraffic ngatimbokanganwa, hapana kana any safety. Chero driver akadhakwa anongopfuura as long as atonyora, vanongoda mari. Those guys they are only after money. I mean it's because of salary dzavo ishoma, kana kuti inyaya kuti vanenge vachida kutora mari dzimwe vachiendesa kuma girlfriends avo, because pressure inozowanda futi at the end of the day. Ndakagara ndakaudza vanhu kuti kuona salary yako utambira $300 machinji pama girlfriends apa mirwe chingoita zvekubuilda life yako one day zvichaita, akusiko kutambira ikoko kana uchitambira mari yakadai. So without wasting much of your time, regedza ndipinde munyaya ndionesane nemi zviri kutaurwa panapa. Right, greetings to you, love, mercy and grace from God the Father and our Lord Jesus Christ. Above subject matters referred, as a minister of gospel of Jesus Christ, a servant of God in blowing of the trumpet of salvation, and a member of the body of Christ, designated by the effectual working of God the Father, I'm deeply mortified, worried and concerned about the deaths of our people, the increasing and deepening public transport crisis that has befallen our country, Zimbabwe, and the state of hospitals. The ministers of the gospel in Jesus Revelation Ministries and myself have decided to speak as a collective to air our concern over the avoidable and needless deaths of Zimbabweans on our roads. As the church, the lives of all people from all walks of life matter to us. We are shepherds of souls, and when people die, we are saddened. Nekuti makwai akapera kufa tichazofudza ani. The nonchalant and apathy of our government in this regard, therefore, is not only worrisome but disturbing and questionable as well. Road accident, we worried about the inactions of the various role players, government department and leaders responsible for the safety and security of the lives of Zimbabwean citizens who are using public transport on public roads. Over the past 2 months since January 2025, following the road accident have occurred with following death of our people involving following names of the buses: Dragon Bus, DNC coaches, unknown Gweru Zichavani Highway, Pavilion buses, Mnangagwa buses, nemamwe mabhazi azongomentionwa ipapapa, ende vabva vaisa zvemabha zvekuti mabhazi ari kunikirikina ari kunyawanikina tikada kuti aringa akauraya vanhu vakawanda akaita maaccident akawandisa acho. Now vabva vadzika vachienderera mberi netsamba yavo vari kutaura kuti zvoni when our people are dying
As demonstrated above under the paragraph 6, the president and his government must show that they have a constitutional duty to stop these unending and ever increasing road disasters. The lives of Zimbabweans are your most important job, Mr. President. To protect your silence on this matter is deeply worrisome. When are you abdicated on your constitutional duties? If that is so, please let the people of Zimbabwe know that they have no government to take care of them. We are now George Orwell's Animal Farm. Vari kutaura zvakawanda, but nyaya iyi chandiri kungoona rimwe kuna Mnangagwa vari kunzi itai action, please do something about it. Nyaya yacho yakarebesa 13 pages. You know what, inini ndandongofarira ngoti ndangopfuurawo nepo kuti mungonzwa kuri kuenda netsamba yacho tobva tangopita seti tichitoendawo takadaro takatonoanalyza zvatinenge tichida kutaura ipapo takatopedza takadaro. I like this type of men of God akadai, so vane dzinotidhonzei, cause handifungidzira kuti unganzi uri pastor or preacher whatever, teacher, prophet whatever, mazita vanodaidzana akawanda uchitadza kuona zvinhu zvakaita sezvizvi. Mafiro ari kuita vanhu aya haasisiri ega, ende chimwe chinhu chinorwadza, vamwe vacho vanenge vakuwara kuti vamhanyiswe kuzvipatara mumahospitals acho hakuna mushonga. Wakarwarirwa nehama yako chazviyezvo yonzi yaendeswa kana paHarare hospital pagomo paya, unosvika kune machallenges akamirira kunzi tenga mushonga chine chidiwa yakawandisa ka, ende ukada kuita zvokuti handina mari kudidi zvokuda kuyema zviya vanotenga kutoatenda umwe munhu anenge atenga mushonga yacho, because vanokuti kuti isusu tikukwarire I'm not in charge here. Ndo zvavanongoti vanenge kutora izvona kuti okay hamusati mane mushonga ye okay it's okay, utoenda pane next patient mandingina mushonga matenga mushonga yacho, iwo ndine kuzorwarirwa nekuona kuti munhu wako ari pama 1 ndipo unozoita plan. Now nyaya yakunetsa ndiye kudai, so mabhazi acho ari kunyanya kuita accident iwayo. Ndakaongorora ndikaona kuti vari connected neZANU-PF zvekutodaro, because kari kamwe bhazi kemanga kanobhanwa kunzi iyo takubhana chezita chakochi, madriver ako uri kumaona kupi, madriver ako aya ndechiko mutoriro rere vari kumwa, because hazvisi zvinhu zvokuti even kana mafambiro avanoita vakomana vaive I don't know kuti manyemwe acho anobva kupi chezvo. Bhazi rera zongodona mabhazi acho kuti chimwe the other thing ari kuserviswa here. Driver pane zvimwe zvinhu zvisina musoro wese, for example unonzi driver anga achirowa bhazi vanofanira kuongororwa. Madrivers vodzidza kuchinjana kudriver kuya, kwete kuti munhu anorowa bhazi kurura ari 1, kozoita mamwe mazibhazi vofuti ari kuti vanhu vari kungohaya mazibhazi aya, ngohaya ngotanga kutotakura atoma laicha paangodira ngotanga kutotakura ipapo. Hazvisi right zvinhu zvakaita seizvozvo. Problem tiri kuzviziva kuti even nyika yacho mazupko machinchi ane musoro aya hamusisina zvekuti zvine sense, because dai zvanga zvirimo zvekuti mune mazupko aya vanofamba zviri normal, but mazupko acho vakachuza kuendesa zvikanga zvemazupko zvokuti even kana munhu uchitoti uda kuenda unototanga kutowara nekutotya life yako kuti ndinoenda here nezibhazi iri nemashatira rakaita kudai, so ndinganzi ndopinda imomo like ndo zvinhu zvine zvichiitika. Saka Apostle Chiwenga vari kuchema kuti Mnangagwa itai something. Kana musiri kuda kutoita something totaziva kuti imimi toziva kuti hatina president, hatina mukuru wenyika, tiriziva kuti titori vanhu vatori mufamu zvaro. Pakashata ameno vakuru vedare. Nyaya iyi munoiona sei? Ndangoti ndipfure nayo nepano nditaurewo nemi ndionesane nemi mugonzwawo muzondiudzawo maonero nemafungiro enyu amunenge maita panyaya iyo. But without wasting much of your time ndine zvakawanda zvireloading. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva vhurwa FNB business account usina work permit kana study permit zvaizi mazuva ano pane company inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Vanokubatsirai, vanokuitirai, vari kwavari, imimi muri kwamuri. Munongoita unongoziva kuti zvinhu zvacho mazuva ano nekufambawo kwetechnology nekuningina kwaita zvinhu zvapane rimwe level. Saka garai mabata Mukoma Owen mubatsirwe pane nyaya idzi dzandatokuudzai, kunyanya vari kuda kuregister macompany vaya ndo mukana wenyu wokuti mugare mataura naMukoma Owen vakubatsirei.